Right, maZimbabweans uyai pano paita nyaya hombe zviri kutyisa hama dzangu ye. So nyaya iri panapa pari kunzi the Harare City Council intends to demolish over 5,000 illegal houses in high density suburbs including Kuadzana, Budiriro, Glenview and Mabvuku based on 37 high court orders for occupying land meant for public amenities. Ndo nyaya irimo mudariro iko zvinezvi azvifunga meya weHarare zvekudemolisha dzimba dzevanhu vari kunzi vakavaka zviri illegal. Ndo nyaya iripo iko zvinezvi, but inini kana pari kutaurwa nyaya yekunzi dzimba dziri illegal, these guys they are referring pavanhu vaya vekuti hanzi makapiwa dzimba under ZANU-PF, makapiwa dzimba under macampaigns chinchi. Chekutanga toda kuti tange taonesana kuti it's rain season. Demolitions ita nguva yekupisa kwete nguva yekunaya. How do you feel yo kuti unzi uyo unzi muda kunodemolisha dzimba nguva yekunaya inei? Pfungwa dzenyu dzinofunga sei? Right, chimwe chinhu chiri kuitika ndechekudai so imimi vanhu vakomana vakafana meya daunangana newe iwo meya mafume ndoziva tinogara uri panapo uchinzwisisa zvinhu zvese tichitaura izvi. You are a big fan, I don't care kuti you are a big fan or not. Iwewe mafume unofanira kunge uchifunga outside the box. Musakundwe kufunga neZANU-PF. Tasa izvozvo ZANU-PF yakatoona kuti term yamunangagwa yapera. Yatopera, vakatoona kuti term yakutopera 2028 yebva yapera. But now they are thinking outside the box. Vatokudzai kuti toona kungochinja constitution yacho because we have 2/3 majority in parliament. Toona kuti ngochinja constitution akakontinua kutonga kusvika 2030 kudarikira achienda. Like zvamakanzwa zvichitaurwa na DJ Masomera uye achitaura kuti 2035 toona ngoti fe munangagwa akanova munzwa kuti 2035 munangagwa fe because they are thinking outside the box. Problem imimi muri kuzviita ndimi vanhu vari kuda kuunza change. Change ipi yamuri kuunza imimi ana mafume muchitadza kufunga outside the box, muchikundwa ne the ruling party iri kufunga outside the box kuti toona kungochinja mutemo kuti 2035. Change ipi? Munotadza here kuti kugara pasi muta kuti already land iti kuzotengeka nenzei chakati but land ita kuda kuti izvo so titoisa kana bhuku chamo please vanhu runzai mari. Adzisi dzese nzvimbo dzacho dzimwe dzinhu zvese dzimba ngani dzakapwanywa muZimbabwe kukangosara kukangopwanywa. Chii chakazosara ikoko? Operation Muramba Tsvina in 2005 yakaitika kuMbare, makapwanya makebheni hapana singazvikanganwa. Nyaya iyoyo haikanganwiki, yakapwanywa makebheni zvisingaiti, muchifamba muchipinda muchipwanya makebheni evanhu. Maidzishandise chiko mastands evanhu kama maipwanya aya. Chii chamakazozvishandisa after that? Hapana. Makaendesa vanhu kutsiga, makaendesa vanhu ground number 5, makapedza makazoendesa vanhu kuHopli uko kuzasi kuHarare South uko. Ndo makabva mazoendesa vanhu because of donors yakati I know donor makakundofunga na outside the box na donor nditi but panguva yacho tinongona ngoti angari madhara angari kuko but vakagadzira solution. Izvo so muri kuplana kupwanya dzimba 5,000 mune plan B here, mune kana chiplot here kana chicha kuti munogona kuti vanhu vese alright chitipai mari dzakati isusu as city council tipei mari tikuise because munhu wese anoda pekugara. Nothing, hapana kungofunga kungopwanya kungoita utsinye just like that muchizodzoka mangwana uchiti uri kuda kuvhoterwa naniko. Handisi kukuthreatenai. Endai pane a certain imba muchapwanya endai ikoko ndatonzwa kuti hanzi muchapfura neiko endai mungonopwanya iko uona kuti auriko lewo heriwo unoswera wabva ndokubhejera enda unopwanya padheni pangu enda ndokubhejera unonyeba uone kuti rikoa yekurovere ipapapo ndopo uchaona mira. Handisi kukuti musamapwanye, just go ahead endai because zvakunyanya shamara you are not thinking outside the box. Muri kukundwa kufunga nevanhu vacho vamuri kuti muda kuabvisa muri kuda change vari kukudzai kuti 2030 tinoona topinda because they vari kuziva kuti tinoona ngonochinja constitution. Iwewe chicha uri kuchinja uri kungopinda imomo uri kushanda neformula zvinhu zvakatsosetwa nana Smith kudhara ndopo uri kusvika uchitoti inini ndiri meya ukungota meya ungogara muofisi hey I'm following the constitution. You can't think outside the box. Chii chakadaro ichocho uda kuchemedza vanhu 5,000 vese ivavo 5,000 mastands. I don't know my families mangani. I don't know kuti vanhu vangani vacha affectika ipapo in this rain season woti ndoda kuenda kunopwanya. Unopwanya imba yani? It's not logic. Hazvi make sense zvinhu zvamuri kuita. Guys imimi munouya pana muchiti tiri kuda change tivhotere iwewo kuvhoterwa next time uchifunga zvinhu zvokungoshanda neformula izvozvo. Zvine basa rechiko zvechiuzvo meya you just a council akavhoterwa kanzi waita meya now wada kufamba uchipwanya 5,000 guys.
It's not normal. Go and try it. And I'm not nyemba yangu. Just go. I'm challenging you. And ku threaten kana but just go. Uone kuti unoswera usina kurigolewa wabvaire papa. Tonyazoratidza te boss kwakuratidzana ma powers ngati iwo ngoti ungoshanda ne formula. Tangoshanda ne formula. Futi andi munhu ari kurigolewa vantu kumuziya. Tunoziya pekumbata. Tuzama kuona kumbata. Uone kuti uswera wabvaire papa. Uzonyatsonzwisisa bosi yokarikolewa kabva ipapo uchabva waita jobless wobva warekisara usina kana basa uri rovhawo futi wobva wanyatsonzwisisa kuti warikola munhu ngatitarise mari dzekunzi dziri kupiwa macivil servants. These people vese vamoda kurikola ipapo vari kutambira mariko zvima $200 $300 something like that. Munhu wavakaimba oisa value ye almost 15,000 USD anenge achitry kutengesa musika mabhero everything. Mungosvika yo from nowhere ngoti ndada kupwanya dzimba 5,000 ndo zvataura nema court order yose uri kufunga outside the box ndo uri kutopusha kuti kuitwe ma court order kuti dzimba dzipwanywe. Uri kubenefita chi out of that? Uri opposition pachi? It's not normal, it's not logic, it's unacceptable. Azvina musoro atitodi kana kuzvi kuri kuno kuZimbabwe imimi makajaidzwa zvisina nebasa rese. Come and try it ku South Africa kuno zvigreda zvinopiswa man. What's so special about chigreda iwewe chigreda iwewe nemuridzi wechigreda ari kuchidriver munoona muri matsito mese. It's happening in South Africa, but I'm not saying kuti vanhu vanofanira kuita izvozvo, but ndingokuudza kuti something zvinotoitika futi zvokuti munosara musina zvigreda zvekutaura nezvazvo kukanzuru kwacho. Because ichasvika nguva yekuti vanhu 5,000 vese hamukwanise kusvika muchingobhula vanhu vese muchivapwanyira muchingode vachiramba vachikusiya. Ichasvika nguva yekuti munhu wese anosvika nguva kuti aiwa imi muri kutijairira mukudherera mese munodherera zvopiswa zvigreda zvachitoona kuti unosarawo nechichi chekunongedzera. Uda the West mayor, the West. Because at the end of the day vanozaripe vari kufunga vanozaripe haisi kumbopwanyira dzimba iri kuti ayo chiground chazisi kushandiswa chimbofanira kutora muri kuda kupwanyira vanhu hamuna zvinobuda mashandisa. Ndiudze one development handisi kuda kana 3 kana one development yemakaita pamakapwanya dzimba idzodzo. Tell me one. Yeuri ngoti ayo apa takambopwanyira vanhu apa takavaitira chakati hapana kana zvamakapashandisa. But ngoti ndinonzwa da kungopwanya kuti unzi waita sei uri kudaita makwikwi neZANU-PF uchirwadzisa vanhu veZimbabwe. It's all about Zimbabwe. You guys amshandise common sense. Kana muri politics is the game of numbers, the game of winning people's hearts. Muno mchida kuwina vanhu kuti next time vakuvotere. Hazvina basa kuti munhu ari kusapota ZANU, ari kusapota chi, munofanira kugara pasi motova wina vari ikoko kwavari kuti ndoda kukupwanyira imba takusotesa ZANU-PF yacho yakakupa ipapo. Vanongosvika mangwana vafuka kuvhura chimwe chiground futi vovapa. Muri kukundwa kufunga nawo neZANU-PF. Uri kutoda kutorwadzisa vanhu. Mangwana vota iwa kakaitsi tivhoterei. Tivhoterei tipinda. Iwe azvimeke sense izvo zvamuri kuda kutira kuita. Inini zvangu ndangokupai kastanzike yambiro. Try it. Try it. Ndingenzi tina meya pakadai. Ayo shamariwo wakunyanyewo. Ndo meya wacho erewo. Bo erewo shamataka kuvhotera chinzi uri cancel wapa shamari. Wopinda ubvonze iwe zveskillful futi unozati this time ngosina kana jazz kai baba wapinda uchinzi cancel chinji pakarikolewa vanhu anenge 3 vese kuti uzodzoka kuita meya baba nditi wadzoka wakoda kuchemedza vanhu unodzokera kunochemedza vanhu audzidze wakaita sei. Funga kuti why vanhu vasina kukuvhotera kuti udzoke paumeya. Think about it. Vanga vatoona zvakawanda pamusoro pako. But you will be like, aiwa, nini ndikutedzera mutemo Kanzuru kutoti zvakati. And yato challenge. Vakomana takura mabhini mimi. Vakomana cleaner mvura ibude rakachena matepe. Because nzvimbo dzakawanda kusubuda mvura tikuzvinyarara zvinhu zvese izvozvo. Hamusi kutakura mabhini but mota muri kuklemba mutown. I don't know how many times mukiklemba mota mutown. Mota dziri kuklembwa zvisingaite. Tsika line mutown uone vanosvika kuklemba vakutoda mari yavo. Chama takutoklemba mota yako takutoitakura takutoenda nayo unozotera kumberi unobhadhara mari yako. Pari kunzi pari kuda hama demolitions muri kunopwanya munotodzipwanya dzimba idzo muri kupwanya haumana ai makajaidzwa ndikukudzai chokwadi kujaidzwa ndozvo makaita ende munopwanya 5,000 dzimba dzadzo muri kutaura 5,000 go ahead. But ndikukudzai kuti one day is one day. MaZimbabweans achasvika pautaura kuti we are sick and tired of this nonsense. Hazvina basa kuti urani. Ende uri pa number 1 uchude sisi tiri vanhu opposition tivotere for change. Saka change yekupwanya dzimba dzavo ndo change yauri kuda iwo in rain season. Ora tingatimboti alright
uri munhu anofunga outside the box, sit down ugara nevanhu guys wana nyaya iripo kwakuna is fine but ngatimbodelaya sameya une mapowers ekuzoti izvo so zvanotoda ita da kudelaya kuti dzimba kana dzinzi dzidawo pukanywa nditi tizodzipukanywa kana kwakupisa kusisiri kunaya nditi zvese zvawasi kumbozvifunga ungoti ngati handi tinoroverera zvawakaita pabevhedia takazviona takabva taramba takanyarara ubva watobuda uchitowedzera kutaura shit aiwa kutaura zvemutemo ini zvekuzoti ndingade moto iwongamiswa neZANU-PF uda kutofungirwa neZANU chacho kuzANU uri kufungira kuti this is wrong wobva wazobuda mangwana uchiti uda kubvisa ZANU-PF yacho muri kuti chii mukutenderera muri muroundabout hamusi kubuda muri kungotenderera muroundabout muri pa one position so hapana kana chiri kumbotaurwa chine musoro hapana kana chiri kumbofungwa kungoverenga mazibhuku yawo kunzi meya nhinga akazodai wegore raSmith meya nhinga akazodai so uri kungotera muri matsimba ukada kutarisira kuva a better person ukutarisira kunzi uda kuunza change yechiyo uri kuita ipapa ichange yemazigeri ichange yechiyo uri kuda kutry kuunza ipapa. This is unacceptable. Hakuna zvinhu zvakadaro ngatiregedzei kuti zvinhu zvisina kukwana kudaro. Sit down nevanhu guys when dzimba manhikinari uyai kana muite mujoine mawaiting list amana mastands yacho ari authentic ari kwakadai so I've created that opportunity for people but you are the mayor haukutombozvifunga izvozvo unofunga kuti hakuna mastands taura navo vanhu guys ndonyaya iripo pamavaka pachinchi pawetlands pachinchi muchitaura nevanhu apadaiswa chikoro apadaiswa dam apadaiswa chakati in time fambira vanhu kwete kungoramba wakarara ungodzoka kangorara muchinhigirikini White House town mumunzi makangorara ipapo makangorokotsira hauna kana kumbotaura famba munzvimbo ziva Harare ziva nzvimbo kuti uona kuti muri kuvaka ipapo svika you are the mayor wotaura navo kuti pamuri kuvaka apa hapasiripo. Stop this nonsense guys munosvika makapukanyirwa taura nevanhu in time so that vakanzwa kuti kansela enzi meya ava pawarning vanonzwisisa wotaura futi nemakancelas ako guys ende munotaura nevanhu communicate nevanhu notungobuda uchitanga uruda kungofinhura vanhu iwe unofunga kuti vanhu vese 5000 ivavo mawapukanyirwa varomba vakadaro imangomana imima musati kana zvaya zvokunzi kuZimbabwe kunoroyiwa vanhu hamusati muchiri kutotanga hamusati makazvinzwa I think hazvisi kunyatso kuapply chaizvo mupedzera makupenga ndonyaya inopedzera kuita mozonzi politics dzinopengesa ndo zvacho zvamuchapedzera makumbengera ndo zvamuri kutrya kuita izvo. Guys, I'm disappointed. So in just that musati ndiri kuoverreact nekuti ndanzwa kuti hanzi inini ndoda kupukanyirwawo. I'm not saying that. Now nokudarika nepapo nditionesane nemi. I don't know kuti nyaya yacho muri kuiona sei because munozoti iwe uri kunyanyisa kupopota. Tell me what you think. Maybe mune mafungiro enyu mune maonero nemafungiro evanhu vedu isu tosiyana tine vanhu vanofunga zvakasiyana but imbondiudzawo dzenyu common sense muri kufungawo sei muri kuionawo sei nyaya iri kurongwa yekunzi vada kupukanyira 5000 dzimba muHarare. Tell me what you think in the comment section.